Kugamuchira Iro vari kumusoro vakatonga kare. Dare nderenyu iri. Ndakuisa pamuri monayanisa mhuri yenyu modzoreredza kugomberedza pasawanikwe ane mwoyo wokupandukira vanhu. Iro haiwa ritsvene rinodikana remanake vari kumusoro wobatana nevamwe venyu. Iro kumachembere dare iro rakuzarurwa vogomberedza mhuri yenyu yanga isingabatane vavakidzani vodzoreredza rite rimwa chete rite manake iro machembere riite manake. Yakaitika ndeyekuti mukomana uyo akanetsana nemukadzi wake kumba kwake. Saka mukadzi wacho akazotizawo ndobva uya kumba kwangu. Ini ndaimuenda ndichitobva unogeza. Ndakatovasiya payadhi pavo vachinetsana ndakatendera nekuseri kwekicheni. Ndabva ndasvika Lenny. Ndiani? Jenford mwana wangu anonzi Lenny. Mwana wemurume wangu. Ndobva ndatendera neuseri kwekicheni ndandasvika ndichipinda mukagazebhu mangu ndandasiya murume wangu pamoto ndichienda kunogeza. Saka pandakadzoka ndakasvika ava vachinetsana payadhi pavo ndandakatendera Nditotarisa poto ndakanzwa mukadzi wake uya akumhanya achiuya kumba mangu ndobva asvikopinda mukagazebo ini pfungwa dzangu dzangoti mukomana achakwanisa kuita se kupinda semukadzi wake apotera kumba kwangu ini ndakatogara paye ndiri kutobika kapoto kangu paye ndotopindura mukomana akabva apinda ndobva watanga kukikiritsana nechi nemukadzi wake vachikikiritsana vachikira ndikutobvunzawo chiiko ndakatogara naye kweya hana kusumuka mukuita seko chiiko chiri kunetsa ndabva ndaona kaflash twepatv twetu kabva kadonha pasi iye mukomana ndiye akanonga kachi kaflash kake ndobva ndakati musadaro musadaro uyu ndobva anditarisa kundicheuka apa musuwe ndakamirawo pamusuwo ndakavharidzira muroora mukati ndobva andicheuka akati undikwanire ndobva ndikati ah undikwanire unti undikwanire ndaita sei ndopa akandizuva zambia ndandakasunga yabva yasara vachi pamusuwo payakahakwa nekawaya Ndobva andiburitsa panze ndobva andibundira dai sokuti ganda neni pasi iye pamusoro ndobva amuka kutanga kundirova kuti kuita basa uyu rokushusha baba vangu panapa kuita basa rokuvashungurudza inini nguva yandakatodonha ndakatodzuma ndakatoti ah kuti ndichizoti zvii zvakaitika ndakatozonzwa kuti ndikurohwa ndopandakazotanga kuchema baba vacho vanga varipo vanga vari mumba havana kukwanisa kubuda kuti vaone kuti zvii zvikuitika muroora ndopakaona kuti mukomana yakatogara amai akutorova amai ndokubva aturawo chi chimuti pahuni dzandakatsvaga ndobva atanga kurova murume nguva yapaakarova murume wake baba vacho ndotime dzavakazobuda ndokurova futi chi muroora muroora ndobva wamhanya naye vaku vachimhanyisa muroora uye ndopandakasara ndobva ndaita sei ndaona kupfeka hembe yangu hembe dzangu dzadzitori pamusoro bhaketi rangu randakabva ndarogeza rari pamusoro pakagazebi pa ndonyaya yakaitika Uyu chii chenyu? Uyu chii chenyu? Uyu mwana wangu, mwana wemurume wangu, murume wangu. Murume ino? Awarukwa. Ah. Eh. Uyu mwana. Uyu mwana. Mwana ndiye akaroora amai. Eh. Vasina kuti. Takauya kudare paye tichitora nyaya yekurohwa nemwana wemukomana uyu. Tabvapo paya hatina kumboita mazuva. Ndakasvika kumba uko ndandiri munhu wekuti ndandatongova muranda. Ndichigara pamba ndiri ziya hapana kana aikwanisa kundiita mamuka sei, maswera sei nevana vese. Hapana kana ainditaudza ndandingori zii. Saka ndakaenda kunotengesa soya bhinzi dzangu kumashedhi dzakaenda netrakita. Ndopa ndamuka kuseni kwemangwana acho ndichienda kunocheka kuti mari yakauya nekuti kwangu inzi hakuna mari ndobva ndashaiwa mari saka ini nekurwara kwandanchiita nchiti panapa ndingori munhu ari ega zviri nani ndimboswera kumhiri kunoko ndobva ndaswera kune vamwe vandaishanda navo pafoja apo ndabva ndaswera ikoko ndadzoka kumba ndandangosvika ndichiita basa rangu ndabva ndabikira vana vangu kuti vataenda kunorara mangwana yacho kuseni ndobva ndakafunga ndati ah ini ndoita sei magariro andikuita panapa hazvisi kumbondiitira zvakanaka Regai ndigeze ndiyambuke kumhiri ndinora mambo kuti ndonobvunza kuti zvinoita here kuti ndomboenda kupi kumba ndichimirira mazuva angu kuti aite se yakwana. Ndichibva kunogeza ndopandakasvika mumba mubi yangu achiita se achipeta hembe dzadziri pasofa hembe dzavo ivo dzavanga wawacha nokuti kumba wanga asagara wanga utogara kumba kwemwana wavo mukomana uya wandikauya naye uye musi uyu ndopavakati zvoni kubva patabva kudaro chamuri kugarira panapa chii chamamirira chii ndopandakati ah Ipapo time yacho ndakaramba ndakanyarara ndopandakavabvunza ndakati ah handina kunzwisa zvamabvunza ndopavati ndati kubva zvatabva kudare chamisa chii pane chasara here kuti muite se murongedze ndopandati ah ini zvinhu zvangu zvese zviri zviri right nokuti tauya kudare ipapaye kwangu tomboni nemwe nyaya yekuti ndakashedzerwa atete vada kupiwa chi ndoda kupa muzukuru wenyu shereni dai vangu varipo ndivangakwanisa kutaura nyaya yacho imwe yacho iyoyo nokuti ndeyangu iyi Ndobva ava vachiburitsa shereni dhora dhora racho ndinaro rimo ndobva wanditi kana makamirira shereni ramaitaura kuti pandichaenda dare vanonopira shereni ikoko ndiga nditogara ndatokupa ndobva wapfekera dhora apa ndopandakatora dhora ndandarikanda pasi ndakati shereni rauzondipa ndega ndepa paina dombo kana kuti ambuya vangu varipo kana kuti atete ndopandatambira shereni iri handina kuzokwanisa kuuya kwamambo kuti nditaure kuti ndonyaya iripo ndakabva ndangosimuka pamba ndandaenda Kwambuya noti vanga vatonditi buritsa tunhu twako twese panapa ini ndinoda kutobva panapa ndoda kusiya ndavhara madoor ndakati ndotoburitsa ndichiitisa ndototakura nei tunhu twacho chero twakanzi tushoma ndabva ndabuda ndobva ndaenda kwana ambuya ndobva ndavaudza ambuya ndaudza ambuya ndonyaya iripo vakanditora ndobva ndaenda kwana baba kwasabhuku kwarizini baba ndobva vati ah Iyi nyaya iko iwe wadi kutora dhora racho ndakati ine kusaziva ndiri mwana mudiki andinoziva kuti ishere ndaitotora ndoenda sei ndouya naro kuno baba vabva vatoti watogona nekuti ishere ndiraigona kuzorambwa futi mangwana iwe wachienda nambuya kupi ikoko baba ndopavakabva vaedza kufona kuti vabvunze kuti zveshuwa here mapa mwana chi shereni baba vafona kwavara madzibaba ndobva vadaira foni Vakunzi maswera sei madzibaba ava vanokwanisa kudaira kuti maswera vakanga vakungobvunza kuti ndiani baba kuti maswera sei vandiani vanenge vakaita ka 3 kana 4 times vachingodaro ndopavakanzi nhai madzibaba nhai madzibaba asi ndimi matovatezvara here ava ndobva wakata foni ndobva foni yaita se yadzimwa nguva yacho yanga yatoramba saka ipapo pacho ndo baba ndopakati ai iwe chiita se chirara kuno vakatofona kuna baba kupurazi kuti mwana ari kunoko ndomamira akaita nyaya yake ndobva anzi aiwa chimwana ngaachirara ikoko mozoenda nambuya kupi ikoko mangwana ndopatikauya nekumba chinzi sekuru maenda kupi sekuru enyu vaenda kuningirikeni kukonzesheni Ndabva tabva ikoko baba vabva vafona vakati imimi chiendai kupi kupurazi kumba kwacho kuno munoona dombo wenyu ndiyakuperekedzei kupi kumba munorongedza zvinhu zvacho dombo obva kuperekedzai ngoro yacho kuti mutakurise zvinhu inowanika ikoko hapana munhu anozosimudza zvinhu kubva nazvo ikoko nekuti iye ndiyaita se akuramai eh, patinoda taurai zvinhu titaure kuti makazopuwa shereni here eh, shereni ndakapiwa eh. Zvandichi yeyo nyaya yenyu zvakuti mungondipindurawo mubvunzo yangu miviri hongu kana kwete zviri kutaurwa naadzimai enyu ndizvo here kana kuti kwete kuti makamupa pagupuro Ipapo ndopatiri kuti makandidaro manje kaungoro kuende panyaya ino pandinoendawo. Zvavari kutaura izvi zviri pamutemo ndinonyora inonzi plea mune kuti muri kubvuma here kuti zvataurwa ndizvo kana kuti kwete then munozopiwa nguva yekuchitsanangura eh, eh, hakusi kuti muri kumanikidzwa asi kuti kwete kwete chete ndo zvandinokuda kuitira kuti kunoku ndinyore iye chienderera chinhu pamberi chienderai pamberi nenyaya inotinzwa kuti zvakafamba sei eh, changamire ndabva muno Ndabva mudare muno ndakadzoka kumba madzimai angu ava ndobva tagara tese kumba zvakare tagara tese ndakagarawo ndiri mumoto sekutaura kwavari kuita ini anditoko mumoto ava vaitaura neni kutaura kwavo kwanga kuri kwokundiimbira zvinoda kuti inini zvindinyangadze ini ndichiedza kuzvipeta E, kutuka vachituka vachitukira kuvana tuvana twangu twavangabereka neni twacho twiri vachitukira kuvana ndairara mumba vaiita nguva yekuti kana taitorara gumbeze rimwe chete Kwakunoedza ikoku kuti kwakangochena, ndatogona kutumidza kutobuda mumba imomo kuburikidza nozvavanenge vachiita. Votora nhingi yavo, foni yavo, vovhura music yavo vanenge vachindiridzira kana kuti vachitaura novana ava zvinondinyangadza. Saka zvakandipa kuti ndakambofungawo pfungwa yekuti ndouya here ndikwire kuti nhai miwee mwedzi miiri ndakagaririra ndiri kutotywa mumba umu zvoreva here kuti pari kuvavarira kuti ndisvike pakuita sei ndo pandakati ava vatanga futi vanobuda havatauri vanouya nguva dzavanoda vachidaro ndo pandakazoti zuva rechitura chiro ndo pandakabvunza ndakati mi madzimai yezvino izvi muchiri pano but munoenda kwamunoenda muita zvamunoda muchidzoka eh, hapana kutaudza mumwe muri kuita zvamukuda panapa saka pamatanho ese amaita aya maita ese matanho maita aya pasarira ndopapi vakati ndakatongomira gukuru zvangu zviripo saka ndakangomira gukuru ridi ndiende saka iye nokuzvityira kuti zvanga ndakuona zvaakuitika apa nokuti kuseri konhau iyoyi eh, kuti tisane ipapa pane zvihombe zvakaitika zvanga zvakuva norufu rwangu naamai avo saka ndakatoti inini zvakadai izvi zvinogona kundisikira ruwa futi pamba pangu izvi ndakati ndosaka ndakasimudza gupuro ramabvunza eh, mukutsanangura kwavanga vachiita vari kutaura kuti imimi makange matama pamba penyu makugara kwemwana ichokwadi here kuti vanga matama pamba Handina kutama pamba nokuti musha mumwe chete. Handina kutama pamba asi kuti amai ava kubva vatanga kuita njuwezhewe neni vakatanga kusandipa chikafu ndakaswera ndakarara ndopandakazotenda kunokumbira chikafu kumba kwemwana zvadaro ndoupenyu hwanga ndakutorama ndakutotipo zvino ndorama chibvubvu Ndorega here kupinda uko nditsvage chikafu? Ndobva ndadii? Ndobva ndamira ndakadaro ndosaka ndava ndakugara ndakadaro. Pamusoro webaba hamuna kupindura mubvunzo wabvunzwa nevava hmm. vari kubvunza vachiti izviro kwazvo here kuti manga mabva mumba menyu maakugara kumba kwemwana uyu mukomana eh, mukicheni yese mukicheni andakuda Ndakuda mukicheni ndakubikirwa nomwana. Muchidzokera zviri kumba kwenyu? Eh, ndidzokera kumba kwangu. Tora tese. Okay, saka nyaya iripo ndeyekuti eh, isu dare rineri harisi dare rinorambanisa vanhu asi vanhu vanotadza kuwirirana vosvika paku rambana mumamisha umu. Dare rino rinogona kuti kana pachidzoreredzeka podzoreredzeka. Zvino isusu tinoti pachishona chedu munhu kana achinge apuwa gupuro zvinenge zvichirevera kuti handichakudi. Saka isusu tinenge tichitarisa ipapapa kuti Gupuro rakasvika mumusha memwanasikana uyo akaripirawo kuvabereki vake kuti ndo zvaitika nekuti kana taakuona vanhu vaakuuya kuno kudare yaa nyaya iri kutaurwa kuti wakandiramba saka ndaakuda kugove wako nyaya iripo saka isusu tiri kuti eh, mugove Ichokwadi mabvuma kuti makaramba mudzimai ndo nyaya yanga ichiedza kutsvagurudza. Ichokwadi mudzimai makaramba makamupa gupuro. Zvino nhau yatinayo pano inhau yokuti mudzimai ari kuti ndinodawo mugove wangu ndisingazive kuti mugove eh, zvaari kutarisira zvii ndiye anozviziva maererano semunhu asisagare nemi eh, zvaari kuve achiwana kubva kwamuri sevanhu makashanda mese makagara mese eh, munhu amune mhuri naye machengetero achaitwa mhuri izvo zvimwe zvinogona kuzowanika izvo asi ane zviri pamwoyo pake zvaanoda kuti anga achiwanawo mukushandawo kwamakaita mese Ndozvaataura. Ndozviri pasamoni. Saka takupa mukana imi madzimai. Mutaure zviri pamwoyo penyu zvamunoona muchinge muri kuda nemurume uyu nokuti nhau idzi inyaya dzatakatonga last time dzakaitika pamusha pakaita zhowe zhowe saka zvinenge zvisingadi kudaro zvakaitika zviya izvi zvinenge zvisingadi kudaro saka ndopazomuka nhau iyi yekuti a ah, masvika kumba matadza kugarisana saka tinenge tisingatarisire zvinhu zvakadaro nekuti mhosva yakaitika iye mhosva isina kunaka mhosva isina kunaka nekuti mwana anorova amai semaitiro aanonzi akaita touya imi tezvara munonzi makarova muroora futi hazvisi izvo saka regai tinzwe kuna mudzimai wenyu ndiye akwira dare zvaari kushuvira kuwana pamusoro pezvaakwira dare kubva kwamuri ati Pamusoro. Ndakungokumbirawo zvangu kuti vandipewo kasubmissible pump kuti ndichishandira vana vangu nekuti izvezvi izvi muchest mangu muchema handichatombokwanisa handichatomboziva kuti ndichapora here kuti ndigone kushandira vana vangu nekuti nanhasi muchest mangu chiri kutondirwadza handisu kana kukwanisa kushanda ndotoshandirwa naamai pamba pandiri izvezvi Saka ndachikumbira kasubmissible pump kakuti ndakagona kudyara muriwo ndinowana chekuita chekudiridzisa. Aminoka iri kutaura. Haizvo vakasununguka nekuti kana pataingokurukura handina chandinokakavara pano zvavakashanda nesimba ravo neni pamwe chete handikakavari pazviri chakakodzera vanoita Saka tiri kuti kana vachitaura ikako chete ndikako hatidi zvinhu zvinozonzi mangwana kana kuri kuda kuti kugara pasi mutaurirane nekuti hatidi zvinhu zvinoti mangwana mozouya futi moti zvakati isusu zvinonyorwa panapa ndozvaakunyorwa kana pane zvimwe zvamunofungira zvamuri kutarisira kuti wewe uchida sevanhu mamakaripa mese atiti yes kana munhu akafa chaiwo zivai Panonzi panonzi munhu dura ra ramai. Kura kuti anga akarima. Eh, zvese zvinhu zvinotaura. Saka isiri kuti munouya kudare makataura zvamunobva mataura musazoti ndakasiya chakati nekuti hakuna hazvidzokororo zvatinenge tanyora pano ndozvatinenge tichida kuona kuti zvinhu zvamunoregerei Chibage. Chakawanda. Seven masaga. Maakuita kunge muri kutoziva hatina kukupai nguva uyu ndiye ari kutema zvinhu murume wake ndiye ari kuita dare saka iyeyu anoziva zvinhu zvaari kuda mm. achiti mm. wowirirana nomunhu saka tiri kutaura ichi tiri kutaura chete tikutsigira kuti asazoti mangwana ndakasiya kakati achiti tiri kuda zvine shungu newe zvokuti uri kudi zvevana Ah, asi dare redu iro dare rinoitenda vanoitenenziri yega isusu tiri kuti tiri kuda iwewe zvako kuti wakashanda nemurumo zvauri kuda kufungira kuti unge uchizviwana ndo zvatiri kuda kuti utaura wataura nhingi wataura nechi nemasola yacho mirai ndinyorerwa nemasoro acho ipapo musati manyora ndinokumbiro yokuti apa papasabvumizirwa pamuka tatenderana ndimchinibvunza saka mukunzwa zvazvo iswa zvakupfekerwa kaizvi mandipa here mukana kuti ini ndati ndasununguka nokuti zvinhu zvatakashanda pamwe chete izvi zvatingaite manje toda kuti toda kuti vanyorese zvetsamba mm. imimi tozokupai mukana mm. munenge maakuchiti ichi mm. ichi chakamira chakadai ichi ndakanga ndiinacho ichi chakaitwa nemukadzi wekutanga handiti ehe right nyoresai tinzi submise kupa nemasolati Seven masaga echibage. Seven. Inverter nechigero. Ichi chibage chemuswa handiti? Nechi? Inverter nechigero. Inverter nechi? Nechigero. Chigero chemusoro. Ndofunga ndizvozvo. Mbatya dzenyu. Mbatya. Mbatya dzenyu mamusina. Ya, mbatya dziripo. Dziripo. Mbatya dziripo? Eh, dziripo. Chatinoitira chekubvunzwa mazviri kuitwa kati mumwe atikambotonga tataura zvinhu zvake takazomuona kwanhambo uko achitutorera zvidhina zvakange zviri zvehovhoni iyo dare rapfuura saka uri kuudzwa kunzi nyatsotaurai zvinhu zvenyu zvese hatidi zvinhu zvekuti munozotanga kutorera munhu zvinhu zvamusina kutaura. Nekuti zvazvikaita kutorwa kuti dare ridzwa munouraiwa zvakamira zvakadai so makamufuga mese magumbezi muturo magumbezi mwasara achifuga mumwe magumbezi ane ndozvanzi mbatya namambo paya kuti pambatya zvati magumbezi anga ari fo muturo mwasara achidi achifuga handiti zvonyatsoka muchiite zvese kamuchiite wadai Zvakwana handiti? Ndibvunzireiwo kuna Tadzokera kwamuri kwavanoti titaurewo tinzwe nyaya kuti zvanyoreswa izvi muri kutenderana nazvo here tanzwa mabhoda kuti mutaure taurei tinzwe. Ndinoti pano zvatutsirwa tutsirwa zvidziyo zvavataura izvi ndezvokuti zvinhu zvatashanda gore rakapera tashanda gore rakapera ndokuti handisikidza zvinhu izvi saka imomo zvanyoreswa zvese kureva kuti vazviti ndezvangu simba rangu randikaisa papi ipo paya topinda muchibage ichi kumunda ikoko hakuna ndinopedza kukorerwa chiripo masaga yawataura kufunga kwangu kana vachikotora ese ini handi handizvipikisi ngavatakure zvauri unanakirisa handitadzi kurarama apa ndopandabvunza apa kana vapadawo futi hazvina chakaipa vanotakura zvese ngavatakura mainivhete yacho ine zvavataura ine zvagorapira izvo zvandikatenga izvi ngavatakura. Titaure tikudeso. Kana takatarisa baba, uyu mudzimai wenyu wamasiya, kati makatarisa mwana mudiki, makatarisa kumashure uku nezvaari nezvamuri, nhasi masvika pakumusiya. Mune vana vaviri vamunaye nemukadzi. Munofanira kufungisisa stereki. Motanga kutaura kuti kainveta nechiiso izvi alright izvi kunenge zvekuti muri kutogumbuka kuti one upenyu hwemwana uyu hwaanga achifungira kuti achararama nemi gwa wapera ndiani achamuroora mira mira aomeserwa upenyu hwake manje saka penyu dai muri mumwe munhu maitambira zvaari kutaura nokuti ndimi makamuparadza iye zvino ari kuenda kunochengeta vana venyu ndo vaari kuenda kunochengeta vana venyu vari kuenda kunochengeta kainveta ikako kana kagere kako kana kachii kako twese twaari kutora tiri kunoraramisa vana venyu zvimwe zvinhu ndofanira kufunga hazvisi right. Muri kupanzwisa patohana mambo apa vanhu. Regai regai tipedze tipedze tichiti zvinhu zvataurwa zviri mumwoyo make zvinofanira kuenda kwaari mudzimai. Ndokupedza kwatingaite dare rino. Then zvimwewo zvinozouya kumberi zvingave zvekuti eh, nhingi maintenance ayo ine nzira yayo inofamba nayo. Saka isusu tiri kuti mudzimai kukwira kwaaita dare rino rezvinhu zvaari kuda anofanira kuti atore zvinhu zvake zvabvumidzwa nedare rineri oenda nazvo. Ndonga ndokupera kungaite nyaya iyi. Ndanga-